Hello guys, kamukatuni kaya kaya nedzimwe nhau. Saka imi musubscribe ima malike musati matopedza video chitogara malike maiziva. Guys ka Ketina aburitsa nhau ari kuti anzi Mai Titi havasisina mari yekutenga majaji nekutenga mapurisa. I know kuti pane last video ra randakuposta Mai Titi vachi vachi vachibribe judge vachitry kuti madhiri avo afambe. So Mai Titi vanonzi vari kubribe mapurisa nemajaji kuti nyaya dzavo dzifambe. Vane nyaya hobho dzavanobribe mapurisa, so vari kunzi havasina mari. So guys, inzwire mega Ketina achitaura maiziva. Hauna PP wauri kubhadhara, justice ichabuda kubuda kutiti. Ende maPP vane nyaya dzako, ndikangobata kuti nyaya yako yaraswa chete, ndinodaidza zita raPP. Ende PP yakarasa nyaya yamai nhingirikiri yamai Dheko, ndiri kufambira nyaya dzacho. Mai Dheko, dzokerai futi kukoti. V11 riripo rekuti haana kunoenda kujeri, justice haina kusevhewa. Look for another lawyer, Mai Dheko, mudzokere again kukoti. Hakuna mutemo unonzi mhosva inorova. Proof yekuti haana kurara mujeri iripo. She use her mouth, hanti anotaura like a parrot. Ndakamumirira munhu wenyaya yekuti pane munhu akarohweswa akabva aurayiwa anozikanwa. Vakafanda vanonzi varipo, but vakafanda pari kumixwa mixwa mazita. Hanzi aiwa guys, Arthur Marara tinomurespecta, is a good person munhu uya uyu. Arthur Marara is a very good person, a good lawyer. I follow him. Munhu uyo haiti zvecorruption ka, igood lawyer chaiwo. I could actually recommend him. I'm sure akatoramba kurepresenta chinhu chaona kuti this is bullshit. Uya uya ndinomupa high five, ndigomupa respect chaiyo. Saka handidi kumuinvolva mumadhirama. Murume uyo is a genuine man. I follow him kwese kuTwitter nekupi kupi. Haasi munhu wemadhirama anoitwa nekambuya aka kasingazivi pekugumira. Muromo wako usatuma. Anyehayo, bhadhara PP uone. PP wako akarasa nyaya yekwamaidheko, tiri kuya kuzomuyanika panapa. Toudza government any corruption iri linked nakamuchacha must be stopped. Kana paine any PP kana anyone anenge abvuma kushandiswa nayo, isu tinomhan'ara kumukuru wenyika, tinoisa noise. Vanhu vakatorerwa mari kudiaspora kuno kunotambudzika. Ini ndamuka makuseniseni kuenda pasaluni kunovhura.